uya kati ndaichirira kuti vandifonere kasava ndikona kuita dambudziko isikachitenganeka kudna inokuti paita kubhadharwa kuti vamwe ndivatore mwana abva zvinhu zvemwana uyu vamwe ndivatore mwana achengete chii atenderwa so ichipa ava mwana pawa mwana right. So nyaya yedu iri panapa ndeyekuti kwatikavaendesa madna achangoitwa chete kunoda tsamba inobva kudare ramambo takabva tanyora tsamba yari yediki ichiendeswa mumaofisi akasiyana siyana kuti zveshuwa zvinhu zviri kuitwa kaizvo zviri kubva kwamambo uyezve vanhu vada kuziva chokwadi kuti chii chiri kuitika. Saka ini ndoda kupa kopi yako musikana handiti wopowo hama dzako ini ouya kuishamani handiti ndinoda munhu anonatsoverenga amusona oitsamba ndikuzvita pajekere nekuti toda kuti vanhu vagutsikana amusona ndoda kuti uverenge zvakanyorwa ipapo ndo mari zautsi enyu handikukuverengerai handi makagutsikana neprocess yamakaenda yekunoita dna musikana wakagutsikana neshamani verengai yamusona pamusoro itakamira pamusoro edare mari zautsi ari panapa ari kuti the alleged father is excluded as the biological father of this tested child. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the locally listed above, with the PI equal to 0. The alleged father lacks the genetic makers that must be contributed to the child by the biological father. The probability of paternity is 0%. Muchishona vari kunzi baba hapana humbo mumwana akaberekwa unoratidza kuti mwana uyu ndewavo. Hapana chababa chiri kuwanikwa muropa rakatestwa remwana uyu. Havana hukama zvachose. isusu vane inani mbudise rupawo kutore rupawo rwava inani zizvo but zvinhu zvona scientifically zviite zvega ini handiipapa handiri kupapatsanura mapepa zvaari akandikwanira. Saka asikana uyu kana muchidanana zvini muchiroorana hasiwo baba vemwana ndo zvazvinoreva zvaverekwa pachena baba ava havasiwo baba vemwana womuzukuru wenyu asi mwana wenyu ndiye akatokuudzai kuti munhu akamisa mimba ndiani. Ndo pandinogumira handiri kuwedzera ndiri kuita sei kana une mubvunzo kwamambo wobvunza asi mubvunzo kawane mubvunzo auwanike hauna yapera takusunungura mukomana mombe wakaendesa pane zvimwe zvinhu wangowaendesa zvinenge kuendesa mari yepreparation nemari expense yemadentist kutakura vanhu chikafu zvese unofanwa kudzorwa mari yako pamusoro changa yendaida kuzokuisa mari ndewana be atauziva chokwadi iwe chokwadi wakuona chei nyaya tainzwa yakuda pamadn mutemo ndoti udiwo zvakare kana kuti chingovarira nomunhu usingadi. ngatitange first things first uda mutemo wokuti kana munhu arara nemunhu ungofamba tichingorara unokwira kadai unokwira dai kudai uyu akarara iwe ndonokwira dai kana kuti ababa wako vokwira kadai asi pane zvino uyu murume unofanwa kumudzorera zvinhu zvayo sekwirirana kwatakaita mudare munhu takati akakudyai
chamudzosera pamusoro changamika makati vakafamba takaenda kumaprofita zvakanzi vari kuda kupfuma kudarika mwana saka kuzobva kupi kuti mwana ada kuurayiwa uraiwa maprofita anonyiba mishini ndosinganyembeka iwewe handizvina iwe usina kuburitsa chokwadi chavo chaita kuti nhasi vanhu vasvike pavaita angasvika because mukomana anga asingagutsika nini iwe mutago wedumbu ndiwe usina kuedza kutaura chokwadi pamberi pedare rino ukati iwewe ndiye muridzi wemimba yangu yandinayo tese tikazviteerera munhu asi muridzi wati aipokana achiti aiwa pane vamwe vandaiona uchifambidzana navo saka nhasi zvabuda pachena kuti mukomana uyo asi muridzi wechi mukomana iwe wakuti aiwa mushini wakanyepa ndozvo zvakureva sisi pamubati vada munyara wakapinda ganda romunyara inobatsirika uyu mukomana ainga kutodzokera mashudu sikatoshingira kuti dai DNA test anga asingadova angada kuti zvine zvakadaro mukomana aziva kuti haana mari ndinotoziziva kuti ane tumota tupamushikashika twanotoziya ndopanoenda kumubate panati iwe mufana iwo sete zvekutamba nezvo dai izvo zvinyaya pasina zvetokutaura tauri kuti bhadharo waipfuma yenyu dzokera kumba saka usaweste nguva yako yedarika uchipokera zvisina basa zviriko munotsotswawo zvakamubaba wemwana matsotsewaka tisitsvagai baba wemwana ndiye mukomana wako wekutanga yekurara naye wazoite sei iwe chavasarira vana vari kubatisa mhosva haasi kuda kusiya bhashi kuti iwewe iwo dzokera kumba une puraidi yako chokwadi chakanaka bata bepa rako kaachikudza kuna baba yochi mwana iwe shamba mukadzi uchikuda here wozongosina kuramba mukadzi ndo pane nyaya yedu unozodzoka kuda rimoramba nga ndimomharana nezvo izvi zvimwe zvese hatinei nazvo kanoda mukadzi wako ivaotora muita sei meni chokwadi ndechokuti mwana haasi wako kasazvitadze kutora mukadzi wani wako tisapedza nyaya izvo zvedare zvaita sei tapedza kochiichi futi expense tipedzerana 268 ye-DNA test inofanwa kubhadhara plus $10 mari yese $52 kasiwa kwamborara kana munhu tichaita kuti tichasvika kwese ikoko mari yedare ndotora nemari yedare nokuti vairara kuti nemwana vairara mese semukadzi nemurume saka nyaya yandu mari yandinokuti udzorerwe panapa ndiye DNA test wozi apa makanga muri mukadzi nemurume nyange mimba ikanga isiri yako izvozvo ndinozvitenda nyora 268 plus $10 ne $32 yescan aiskana mimba isi yake tinoda kudzidzisa vanhu ndazvita sei azviitwe preparation imariko yakawapa $50 wamaisa $50 yepreparation yake mari semadiro avaitawo tinoda kuti ikurumidze kuti asei kuuya asi tinokupai nguva mari iyi tinokupai kuti patinovhura dare tavhara dare ichatanga kubhadharwa rina dare takarivhara tinozovhurana nani first Sunday yaDecember tichitsvagwa hanzvadzi vagara pandinourombo ona baba vakagara pavashanu iwo vafanoramba wakaita dehwe roshumba kuramba uchichidza uitawa zvakakosa iwo secha muchimuchiusa kuna baba omwana webaba asekura vasaremerwa kurera kuri kwakaoma uye nawo munhu nawo munhu baba omwana iyi yamura baba wako akurizvakuita 7 December akuplazi vafudzi vemombe tinovada murume saka kana akashaya baba hazvina basa unochengetawo unoza kuchikoro ndova nemadhigiri vanayo ava tiendai kumba tapedza ndakanzwa ndisvika mune mudare makatsanangura nyaya yekuti mukomana akanga akumbira standi namama kumadiye makati akanobhadhira 210 mari yamakatsanangura musi watakapinda nemudare inini handisi ndakaenda nemunhu ari kuti mukomana
unoona mukomana wanzi akaenda iye mukadzi uyo akanga ariko pazvaibva ndakatotaura nawo pafoni anditozonanisa ndakataura nawo pafoni aripa saka vanotaurira vamuzvinda padeska vazvizvisa asi mari tinongoida mai zvisinei kana yakadzika tinongoida muswani swa7 chienda izvo ingoma For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.